How are you? I'm fine. Welcome to our studio. Can you tell us your name, please? Yeah, my name is Tafadzwa Chifire. Okay. Nice to meet you, Tafadzwa Chifire. You are welcome to our studio. Oh, Tafadzwa, can you tell us your career? Yeah, my career, it's like my hobby. I do music. Oh, so lovely. You do music? Yes. So when did you started the music industry? Music nakatanga 2017 when I was in Form 5. Oh, wonderful. 2017? Yeah. It's so great. So when you started your music, I just want you to tell us about your music background. Okay, yeah. My father is a musician. Yes. Called Chifire. Vakatanga kuimba 1970. Wow. Vakatanga vachiimba nana John chibadura, Wow. vana James Chimombe. Then vakasangana na Paul Matavire na Usia Chipanga, but vane band ravo. Wonderful. But mongozo because of exposure, Yeah. vanokwanisa kuzoenda mberi music. Okay. Nekuda kuti kudhara kwaiva ne studio 1. Yeah. Yairekodesa mumastudio anga ari mashoma, saka vana vakwanisa kuzorekodha. So pandaikura vairidza magitari avo vari pamba. So vakabva vandidzidzisa bass guitar. Wonderful. So inini ndava Form 5 ndakatanga kuimba dhanzo. Wow. Ndichiinspire nana Soldier Love, vana Bloti, vanunani. Ndichipinda mustudio. Then after that, ndopa ndakazonzi namudhara mukomana anotoimba uyu. Ndakakudzidzisa gitara panogona kuimba. Saka ngatidai so. Nenyaya yekuti ndaiva kuchikoro because ndakandipedza Form 6 yangu chienda kuuniversity, so nenyaya yemabooks handina kukwanisa zvibalance. Pandakango ndichingonopedza 2022. Ndopera kwa2022 ndakabva ndari tarekodha album nababa vangu Paul Chifire. Takarekodha album rinonzi Kweshera Nditore, Kweshera Music. Okay, wonderful. So this simply means that the music or the art of music is something that is built in, something that is within your blood. Exactly. Oh, wonderful. Yeah. So can you tell us the type of music? Okay. Called Kweshera Music. Kweshera music. Is Sungura. Okay. Sungura. It is the mixture of Sungura, Rumba, Reggae. It's a new art. Okay, new art. So meaning to say Kweshera music is something that encompasses the rumba, sungura, and some of the music types you have mentioned. Exactly, just like Dendera. Okay, wonderful. Dendera music. Yeah. So, this is Kweshera music. Yakatangiwa na Paul Chifire vanova vari baba vangu. Okay, wonderful. So, is there anyone who is into that type of music, or you are the founders of Kweshera music, or there are some of the musicians who are involved in Kweshera music? Kweshera music, the founder is Paul Chifire. Oh, wonderful. Music kuti mukateerera nana Masha munhu mumwe, nana John Chibadura, nana vakaimba kudhara vese because ndo time yavakatanga. Nana Simon Chimbetu ndo time iyo yavakaita se yavakatanga. Asi kuti iyi haisi version yakafanana na baba Alick macheso yekuti wakateerera Mark Ngwazi watonzwa macheso, wakateerera Simon mutambi watonzwa macheso. Ayo iyi new art yekuti wangofunga zvinhu zvinonakidza pakutotanga, hapana pekuti vari kukopera pakati. Yes. Okay, so wonderful. So this means you are the initiators of Kweshera music. Wonderful. So can you tell us the number of hits or album released so far? So far inini sasa ndambotaura apa ndaendri Form 5 tairekodha dhanzo. Munongosawo dhanzo vanhu vanonga chingoti vamwe vanoimba dhanzo vanonga shandisa madrugs, saka zvopesa zvamwanzi dhanzo asi inonetsa kugamuchira. So ndichimba dhanzo daro tete vangu vakati ndakakudzidzisa gitari apa indokudai so tadi kutiche music
ndopatakati album saka takabudisa album ndopera ka 2022 muna December asi hatina kukwanisa kuzoriendesa muvanhu ipapo nekuda kwemamwe madifficulties nechichi saka album iri ndo rinonzi nditore rinenge rine masong 8 pamasong aya ari 8 pane yekutanga inonzi diaspora track number 2 nditore maifadzai zvichingodaro pana maifadzai because music yedu zvatoda kuita because toda kuticha toda kudzidzisa vanhu zvakanaka saka vamwe vaina age yavo vakura zvokuti havakwanise kuenda kuchikoro saka vanokwanisa kudzidziswa vari kumba kwavo nemusic mukatarisa maifadzai zvayaitaura yaiti inini ndafirwa nemukadzi baba fadzai ndandaroora mumwe mukadzi uya auya achida vana vangu vandandagara ndinawo kunge vake saka iri kuencourage iri kuudza vanhu vari mudzimba kuti tomboti ndafirwa iwe wafirwa tasangana ngatingodananei hold other things constant ceteris paribus ngatingodananei tosiya zvimwe ndopataiti maifadzai muri kuda vana vangu kunge ndimi makavazvara saka tichi encourage tinongotaura ngoti no domestic violence hatisi kuda hondo mukatarisa chikwambo inyaya dzekuromba pane song inonzi chikwambo yekuti tiri kuti izvezvizvi tine vamwe mafake prophets varisingadotaura nemazita nevamwe vanhu vari kuromba vanhu ivavo varomba vari kuzopedza hama saka ndopatiri kuti iwewo ona chikwambo chako chapedza hama hama dzikapera chichadya iwewe bhozi ndiwe une ropa rachiri kuda rakafanana nerehama dzachiri kudya saka taingotiwo hatidi uroyi hatidi kudi kuromba tinemwe song yainotaura nezvema-early marriage inonzi mwana song iyoyo ndakaona kuti bhozi ndakakurira kumasvingo tichibva kumasvingo ticha kuharare tisu vana mwana harare because kuna baba harare ndakaona kuti vana variko vari kuroorwa vamwe vane ma10 years vamwe vane ma12 years vamwe variku so takaimba song iyoyo kuti at least tikadzidzisa vabereki nevana vanokwanisa kunzwa bhozi taiti aiyo bhozi vamwe vana vari kuroorwa nekusaziva vanenge vasina kuudzwa zvakashatira kukasisa kuroorwa vamwe vachona vari kuroorwa because of poverty maparents avo haana mari saka vanobva vaendesa mwana kuti vawane mari saka taida kuzama kutaura zvese neizvezvizvi kune nyaya yeguka makafela mutoriro brongo ndopadaida kuzama because mukanditarisa panapo nditori ne40 years handiti asi ndendiita kunge mwana mudiki why because handisi kutora madrugs mukatarisa vanana pane vamwe vaimba asingatori madrugs anenge achiita kunge vana vadiki handiti uyo anoimba zora handiti asi ukatarisa vamwe vana vane ma16 years aita kunge muhombe kwandiri because ari kutora madrugs saka topatifanira kubatirana neivavo vari kudzivisa madrugs vanova ivo vamaminista machichi ari kuti ngatisatora madrugs saka ipapo manje ndopatiri kuti isuwo semaartisti tiri kuuyawo neside because maartisti ndo ane influence munomu munyika in the world yese artist ndiye ane influence saka isi tiri kuti toinfluenza vana tichivaudza vaite zvakanaka vasiye guka makafela vasiye madrugs because vanhu vari kufa nemadrugs vanhu vari kufa then vamwe muri kuona vari kubva kwavari kubva uko voya vosutura madrugs avo mbari tonzi vanhu vokumbari vasuta madrugs saka tinongoti pasi rese muzimbabwe mese ngatisiye madrugs saka ndo message yatiri kuisa kuvanhu iyo nokuti takadzidza nevamwe vatakadzidza navo kuprimary kubva grade 1 to 7 right now vakuita kunge vane 80 years vamwe vaina vakafa nemadrugs wafa nemadrugs chasara kuenda kupambi dzadzi wondobva nezvirwere watofa saka vana mukatarisa kumakuva kana nekumakuva vana vari kufa vari kuma 21 years kuma 26 years because of madrugs. Very true. Oh, beautiful, wonderful. What a nice type of music. So still on the platform, can you tell us your future plan pertaining
the type of music. You tell us that Kweshera music. Kweshera, what's the future plan of Kweshera music? I think my fans ndo angato in terms of music, my fans ndo angato tuudza kuti future yedu takamira sei. Nekuti muri kuona kuti chi inini music handizi kuiita kuti yes ndozoda hangu mari ndozoda chi because inini I already have my job. Ndisana ndambotaura ndakaenda kuchikoro ndakapedza takanoita psychology, sociology, mathematics zvese tikapedza. So ndiri teacher kudzidzisa vanhu. Saka unozvibatanidza sei music ne teaching? Uyezve kana zvakanzi music yabhadhara, will you opt to leave the teaching field? Or what if the teaching field you are able to earn a lot from there? Are you going to deny music? Yeah, Mr. Presenter, Mr. Ndoro, ndokubvunzai. Mune kubasa kwamunoenda here. Munoteerera music here. Yes. Yes. So inini ndiri teacher, I teach mathematics. Yes. As I said. So ime muri kubasa ende ndichiteacher ndichidzidzisa. Time yamunoteerera music ndo time yatirikugadzirawo chi music. Because tirikugadzira zvinhu zvamuri kuteerera. So time yamuri kuteerera ndo time yatirikugadzira music. Wonderful. Then mabvunza kuti zvikanzi music yabhadhara unosiya here teaching. Zvikanzi teaching yabhadhara unosiya here music. Zviri two. Teaching ibasa ndiri kuda mari. Yes. And ndichidzidzisa vanhu ndiri kuda mari. Yes. Then music zvinhu zvandakagara ndinazvo. Okay. Yeah. Ndinazvo. Saka kuti ndisiye music pakaoma. Ndisiye music zvinhu zvakaoma. Nekuti music sera ndambotaura chero zvikanzi haina kubhadhara. Asi message yangu ichisvika kuvanhu. Zvinhu zvakanaka bosi toda kugadzira nyika yedu, bosi nyika inovakwa nevene vayo. Saka toda kugadzira nyika yedu. So kuti zviri kujidzana sei? Ndiri teacher. Teacher munhu anodzidzisa vana. Handiti music still ndiri teacher ndiri kudzidzisa vanhu nemusic. Pandinoimba kuti guka rakashata, patinoimba ma-early marriage akashata, patinoimba kuti siya izvi, patinorumbidza Mwari kuti ita izvi tichiimba, munoteerera because imessage yandakupai as a teacher. Wonderful. Meaning to say you are a universal teacher. Exactly. You teach both the parents and the students. Exactly. Through music and through imparting the mathematical knowledge. Exactly. Wonderful. You can proceed. Okay. Then pane question yamanibvunza about who inspired you. You can repeat. Okay. So, who inspires you to join the music industry? Because it seems as if it's something that is now in you, and you really, really love music. So, who inspires you? My father. Your father? Oh, yes. Wonderful. So he's a great teacher as well. Yes, my father, Chifire, inspired me wonderful. to be in music. Say Tafadzwa Chifire, you said you have recorded a certain album in 2022, right? Then can you tell us what's your future plan with your band? What will you be in either 2 years or some few years to come as the music band? Yeah, ise band redu ndambozvitaura kuti ndiri mwana ndinotobvawo kumba kune vanhu Dedi Chifire ndo vari kuleader band iri saka ndiri kuona in 2 years 3 years to come tinenge taane mamwe maalbum 2 pamaalbum 2 yedu ndichasangana nemafeaturing tinoorganiza kuti feature nana baba harare nana Talky Vibes nana mai charamba ku gospel. Okay. Saka ndiri kuona in 2 years time tinenge takuzikana kwese uyezve message yedu inenge yasvika kuvanhu vese. Okay, so nice. Okay, then we greatly appreciate your music, Kweshera music, and whatever you're saying, it seems as if you have the energy to teach the world, right? Which is a good thing. So I'd like to take this opportunity to thank you for joining us at our
studio, the Chibadura graphics. So this is Say Tarlington Doro speaking. So thank you so much for coming to our studio. But before we conclude, can you tell us if people want to know much about you, how are they going to contact you? Can you tell us your contact details? Okay, thank you. Music yedu kana wachida kuiwana vanongenda pa Facebook, vonyora Tafadzwa Chifire, vakaenda pa TikTok Tafadzwa Chifire, pa Instagram Tafadzwa Chifire, pa YouTube Tafadzwa Chifire. Then phone number, it's 077 930 7252. Can you repeat the number? 077 7252. Okay, wow. Saka tinokutendai chaizvo dango tendawo vana baba shero vana Mark Ngwazi vanoti inspire. Tiri kunzwa vanhu vari kutaura vachiti pane competition baba shero na Chifire, baba shero na Chifire, Mark Ngwazi na Chifire. Aiwa, hatisi pa competition. Tiri kubika chikafu chedu kuti uyu ari kubika sadza, uyu muriwo, uyu wobika supu. Chikafu tiringodyira muchi plate 1. Haungakombe taste yemuriwo nesadza. Yeah, that's good. Saka I respect my elders, baba shero, Mark Ngwazi, mutambi, vese vari mu ana bloti ngwere, guru ngwere, purungu.